Sei muri Zimbabwe, zita rangu ndi Darlington Kadura, director of Waziva Entertainment. Nasi tina super youth watinawo vanonzi Lucky Star tinawo mu studio ye Waziva Entertainment. Nasi vane zvidiki zvavari kuda kumboti sira nasi mkoma Lucky Star. Imimi muri artist wechi imimi? Zim dance artist. Makatanga rini kuita zvemangoma izvi? Last year. Right, zvinokudzwa mukoma Lucky Star. Muri kuteresera kusvika papi nemangoma aya? Ndikutarisira kusimugira cheko kuti ndisvike kumalevel malevel ari nane. Zvinotendwa. Mungava mune makore mangani mukoma Lucky Star? 11 years. That's why I respect you. Nekuti muri mukoma zvinhu zvacho zviri kuendeka zviri kunakidza. Tinenge tichatozoda kuti timbonzwa kuti mukoma Lucky Star vari kubika zvakaita sei, zviri kuendeka here kana kuti zviri kungoitwa zvomwe vakomana vaya, but I hope kuti muchafila zvakanaka. Timbonzwa kuti Lucky Star vari kubika zvakaita sei. Tiri wai muri Shabati unondiratidza chokwadi, kune vangandibata kawati, asi Mwari wangu muri bati muri mati. Chipo makandipa kuti ndigova imbira, pane vamwe makandisarudza makandipa chipo chandakafanira. Saka papi pacho pamungandisiya ndiri ndega, handingazvikwanisewo ndiri ndega. Usandisiya ndiri ndega, ndiri bati ndiri Mwari. Ndiri wai muri Shabati unondiratidza chokwadi, kune vangandibata. Funga muri kungozvinzwira muri Zimbabwe kuti vakomana vacho vari kupisa, vari kuuya nazvo. Tiri kungoti subscribe to our channel Waziva Entertainment, like us on Facebook, everything, just click subscribe. Tiri wai muri Shabati unondiratidza chokwadi, kune vangandibata kawati, asi Mwari wangu muri bati muri